Yezvo muri yeZimbabwe ndadzoka pari kunakidza nhasi kunzi Trabablas yadonha uyu Chivhayo ari kunzi avhurirwa hombe kumagamba kuviga kumagamba. Kana muchinge makateerera news idzi kubva kudhara, I am the Nyame Tisha ndinoweka nyaya kunge Mets ende tikusangana zvekare kwatatoita paKulian TV channel yenyu yamakaumba kubva day 1 kusvika iko zvinezvi yatozvino. Saka kana nchinge ndatoya kudai so kana uripo iwewe uri mufesi wangu unoziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita inini. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Boy vanhu kwamuri koko wherever you are, and I would like to thank you so much guys. Pakudhaya ZANU-PF munenge tindi nekuti munodhaya ZANU-PF, munenge chibhorani nekuti munodhaya ZANU-PF. Chero vachidedzera kuti there is no opposition in Zimbabwe, opposition is dead, like whatever zvanongada kutaura, but tiringodedzera kuti opposition ipfungwa dzevanhu vari kudedzera kuti this is very wrong zviri kuitwa negovernment. So I'm here muri yeZimbabwe nhasi kuti ndinge chizivisana nenyaya dziri kuitika dziri kutenderera. So nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Pari kunzi Chivhayo atadza kumhoreswa naVP Chiwenga, and this is the situation right now. Handi kufara. Unofunga kuti Chiwenga angamhoresa zvigananda iye akatanga kuti pasina chigananda. These guys they are very funny. They think kuti even Chiwenga akasvika anotanga kunzi ada kutamba navo haana kana chaanonyengerera, and no one will buy a car for Chiwenga because Chiwenga dzake anadzo and he is satisfied pane dzaakakwanisa kutenga kubva paakatanga kushanda. Saka anenge achiti munhu wese ngaashande mari yake. Kana uchida mota tenga nemari yako yakashanda iwo yababa vako or whatever. This is the situation right. So ndisanda kunzwisei nyaya ya Comrade Mhungu yavari kutaura panapa because nhasi ndava ndina Comrade Mhungu ndinongobatanidza nyaya dzacho muchinzwa Comrade Mhungu vachivhambura vachidhaya vanhu panapa ka ndiringoti Chivhayo atadza kumhoreswa naVP Chiwenga zvakatokosha because ndozvati kune vamwe vanoti ko waiwo usiri kutaura kuti Chivhayo azodi zvakakosha kuti Chivhayo atotadza kumhoreswa naVP Chiwenga. It's very important because zvinoita kuti kamoyo kedu kakachest kakuvenga ZANU kasimudzirike tifare. Izvozvo zvega ndo zvinotifadza. Kana uchiti wai muchifadzwa nezvinhu zvakadai so kudhara hatitike kudheni kwako, gara wakadaro. Kana ukativenga tinyengerere. Imwe nyaya iri panapa yaitika painterchange pazvambuka zidombo zigranite. Do you know that granite stone zidombo vamwe ndo amunozochekerwa akuslice kwakunzwa autwa matomstone right. So iwayo anoshandiswa zvakasiyana siyana. Anogadzirwa tomstone kudombo ripaguva, anogadzirwa kana even makitchen unit yevanhu, makitchen something waya. Panapa vari kunzi a truck belonging to Tika Chem Investments Private Limited damaged guardrails and pavement at Trabablas interchange on July 8, 2025 when its granite load fell. The Vehicle Inspection Department VID has impounded the truck, and the Ministry of Transport and Infrastructural Development has directed the owner to pay for the for all repairs. The truck will remain impounded until repairs are completed and the vehicle passes VID safety inspections. This is the situation. Ndikuzangu kuti Ministry of Information yamboisa post yacho ikaideleta andina basa nazvo. Mamboiisire chi makazoideleta ina ndabasa nazvo ndingoshanda nema screenshot ndenda toto boss pamunisa nyaya dzese nadzo ndine proof. Ende zvinhu zvacho hapana pekuti ndikanzi ndagadzirira nyaya kana manhingirikina hani mazvona. Mamboiisire chi ende nyaya iyo yatoitika futi. Ndotoramba chichobudisa maproof ekuti zvaita se zvaitika. Ndoziva kuti munenge rongo mazonzi nevakuru venyu vari pamusoro penyu unzi mazviisire chi mazvitaurire chi, but kana zvatoitika ndi munenge matotaura nyaya. Inini ndiri 1 gig ndoremero saka wakati imi kana mazodeleta nyaya munoti inini ndoita seni 1 gig rangu remakuwa ndozviseva pai ndomwachuka kuita kuti rundubvu. Trabablas yanzi yanga yadonhedzwa nechidombo hwani changa chadonha mutraki. Muri yeZimbabwe zvinzwei ndonyaya iri panapa. Ini ndatoti nditotaura because ina nda secret handitenderere, handina munhu wandinotya, handina munhu ndovhunuka ndongotaura nyaya sezvazviri.
I reported as it is. Ndonyaya yaitika muri Zimbabwe paTrabablas interchange and inini pakuzonzi munhu wacho anzi iye munhu wacho muridzi wetrack takuti we are impounding the truck kusvika wabhadhara madamages ingabhadharika. Vanhu vanoita vachibata macontracts epaTrabablas vanotora mari dzekupenga infact vanotora mari dzeku wobva wanzi iwo bhadhara ungazvibhadhara zvigananda. Anyway, but this is the situation zvaitika panigekini papa. But let's watch the space because isu toda kutoziva kuti zvichaperera kupi ende chii chichaenda kunoitika panyaya yacho animaiza. But I'm so excited, I'm so happy muri Zimbabwe kuti ndo zvinhu zvaita se zvangoitika. Ina handisi kufarira kuti zvaitika in the sense yamuri kufunga kuti ndo mafarira ndikozviita, but ndinongofarira kuti kana zvatoitika zvatobuditswa neMinistry of Negekini kana vakazodeleta post I will be disappointed. Musadelete mapost matozvitaura zvokuzoti niki azoya akati wanyorere chinhu zvakadaro nana George Jaramba wanyorere chinhu ayo kana damage kwa hazvina kudumboningina because ipapo yatodonhera ipapo panogona kutoboora matayi ezvimota zvedu isusu zvimahonda fit zvitiita kutokufura neipapo wandokuzviona. Saka ndo zvitozvitaurira izvozvo kuti mukutoziva kuti zvasvika nemunzeve mamapenzi. Toziva kuti munotiti heye mapenzi musamateerere, it's okay tiri mapenzi musatiteerere whatever. Amene muchizoti asatiteerere ndanani because munhu wese iko zvinezvi takabata kuti nyaya dzese dziri kufura nepano muchadhakwa. Anyway, muri Zimbabwe inzwa yakanyaya iri panapa. Ndinoda kuti ndingokunzwisa nyaya yekuti vanhu vaComrade Mhungu. Comrade Mhungu vari kuvhura hombe zvekutorevesa, asi ndinoda kuti muteerere zvekuti Comrade Mhungu vari kuti chii. So before I waste much of your precious time, let me say this. Kuna munhu wese ari muSouth Africa uchida kuregisterwa company vovhurwa FNB business account. Pane mufesi anonzi Owen anozvigona. Usina work permit kana start permit unonovhurwa FNB business account. Unogona kuregisterwa company. Zvinhu izvozvo zvinongoitwa nemunhu anonzi Owen chete. Vamwe vese ukanzwa munhu anoti anozvigona kuzviita anenge achinyeba because Education Research is the only company registered, iri verified zvese inoona kuregistera company iwewe, inoona kuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Saka zvamanje chiri kungodiwa chete kutora phone number dzandaisa dza Owen umufonera umubate utaura naye akuitire FNB business account okuitira company registration. Zvinova zviri package zvinhu izvozvo. Saka bata Owen zvimwe zvese tozotaura kana wane company nyingi yako unozobvunza kulendi ndapa mamwe madhiri ari kutoresa mari paTunas handikwanisa kukudza kana usati waregister kwa Owen ende kana uri kuSouth Africa zvinhu izvozvo zvinoti chipe. So contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Bata tora number, tora screenshot, tora zvese uchinogegena. Zvamanje sala makateerera Comrade Mhungu zvavari kutaura muzondiudzawo kuti muri kuzvionawo sei. Isho Goma Kulendi maswera sei kuri sei hama yangu akubatsira uyo mufana uyo Tino Machakaire uyo mufana wangu wazezera nechidhorofia hama yangu kwawaenda nako wapinda muchidhorofia chaimo Machakaire ndo chawaenda nacho kuteretu kwakujairiki kwawabata uku kunovavisa kuna vice president vedavo kunovava uku ini ndinovadana nichiti vice president ivava havana kuchipa kuna sisifadzaima here kunopisa Tino Machakaire kana wazogara mufana wangu usagofa rovambira nechigunwe unopinda bhizi mufana wangu deo rumwe munhu watokumbira regerero uriwe umbosiya zvounjari zvako zvokunyepera kuzvita munhu akangwara, munhu anoziva kungwara kwenyu kweZANU-PF kuya kwakadhakwa kuya kwakaora kuya tatopedza newesu Machakaire. Iwe uri mbavha hauna chimwe chinhu chaungambotiudza Tino Machakaire chaungati kwanzi ichi because kuita kwenyu tinokuziva wana Tino Machakaire. Hakuna chimwe chinhu chamungamboti kwai ichi
tikachitevedzera. Tinotokuzivai, itai muchinyara kuba kwacho ikoko muchiita muchisvoda vanhu. Ionda kuramba kuba kunongori pachena ipapapo, kunongoripo pachena. Makaba zvinhu zvakawandisa ana tinoma chakaerema. Kuinhema here yemota iyi? Wadi kungoipindura iwewe yemotikari yacho. Ipindurezve tiwane anza yakazara kuti mota idzo dzakaendepi. Zvipatara zvina mushonga, vanhu vari kungofa, vanhu muchitengerwa motikari dzemari yakawandisa, asi zvipatara zvisina mushonga. Ndochinhu chokutanga chatotaura ichocho. Vana vachingofa, vanhu vachingofa, vakawana accident munyika unongofa. Muna kana treatment, imi munorapwa muchibuda muchienda kunze hamunyari makaita sei. Vanhu vanongoswera muchingorwidzana zvisina basa muZANU-PF imomo muchitadzakisa mushonga kuzvipatara uko. Ndosaka ava vakunzi Biden nenyaya yekuti vanongoonekwa kufotsekedza zvinhu. Vana manyerukeche vakati ndakura ndakundogara kumba kwaChirumanzuku. Keiwa ungorizainiwo wega ungozvino ndakura. Ndozvavairambidzira Mugabe kuti utionese nhamo. Because paipa takanga tiri mumoto, iye zvino takazochipinda mukati memavivi omoto chaiwo. Kwete pamaratya pataiva paya naMugabe. Takazochigadzikwa pakati chaipo pematanda. But chandokuda kuudza ndechekuti china manenje hachifambisi mudhara wangu kuti vanhu vaone ende zvichabuda pachena. Izvo zvakaitwa Tagwirei naVachiwenga zvishoma izvo. Taitotarisira zvinhu zvakakura kubva kwamuri Vachiwenga zvokuti imimi maifanira kunge muri imimi Vachiwenga munodaidzira kuti nyika inofanira kuitwa free and fair maelection. Mane mari yakawanda varumimi zvokuti kungozoda henyu zvokuita purezidendi Vachiwenga, asi mari chaiyo maanadzo dzokuti chero mukasiya basa nhasi munongorarama kusvika mufe. Moti muchine makore akawandisa here varume muri panyika kuti kwai moda kutongofirapo pachigaro ipapapo. Vachiwenga dei makangoshedzera free and fair election muri hero muZimbabwe izvozvo. Muri hero. Kwete zvokuti vanhu vanovataturirana uyu mundevere, uyu mukaranga, uyu chii. Hazvina nebasa zvikatiri panguva yekurwisa izvo. Ngatibvise nyaya yehuori. Corruption munyika yanyanyisa. Keno yatekeshera nekuvaimbiko. Maakushandiswa mucorruption. Zvotonyadzisa. Apofu achivati asina kana jira pambare paya. Munhu pabirthday unotengerwa Land Rover. Asi vamwe vanhu vachitambura muchipfachura mari yenyika kudero. Nenyaya yekuti munhu wakangoimba chete kuti mudhara vachauya. Zvinhu zvamunongoona zvimwe zvinhu zvamunokurudzira zvisina kana nemusoro wese. Hazvina kana nemusoro wese. Vamwe ndo vanokuti geza wacho wanonoka. Unonoka seiko geza kana mukanzi ngatiratidzira mudi kuratidzira. Kana mukanzi vakomana stay away munowanikwa muri mumutaundi. Hamudi kubuda mumutaundi macho. Saka nyika yacho inochinja sei? Inochinja sei? Iye zvinezvi imi maMP madununu, imi muri matununu, makapinda ipapapo mavhoterwa nevanhu. Makatotengesa vhoti yedu yose kuna Mnangagwa kuti musapote 2030. Muzive kuti makuenda kumagumo. Nzoti kana muchitozobva ipapo makananga kuZANU-PF. Because the rest hadiri kuona kuna Vachamisa. Hadiri kukudzai nhema. Ende takatokisa pa blacklist chaipo pokuti chero muchibva ipapo maMP kuna Vachamisa musachatarisira zvenyu. Tokuzoemesa. Musachatarisira kuna Vachamisa uko kwete. Panapa toda kutaurana chokwadi chinoita kuti Zimbabwe iende kumberi. Kwete zvokuswera tichitaurirana nhema idzi.